Bonde harisi kufamba mumba, hamuna chirimo. Chinonzi bonde ka pamusoro ndakutaura muna nambo. Hazvina basa. Wezi ndakambotaura pamashure, ndakazotsurwa nasekuru chinzi atezvara vati waitaura chitudzi. Saka ini ndakutaura chinonzi bonde kufadzana vaviri muchiwirirana. Wakaona mabi ako ane mamudzi, adzinambochinja mamudzi ako. Ndakambotraya kubva mazuva ekutanga dzavana anatsa kuona kuti ndikuita bonde nedanda. Mukadzi unoita unoti utodhonza ndichamwa ngatitiwo zvakati dzamara ini papfungwa dzangu zvabuda. Wati wewe kana mukarara mese akakubata kana akaenda pamusoro pako hauna kana time yekufema maitiro anokuita. Zvaanoita ndezvekuti nhengo inenge isina simba, saka kana ukabata zvinenge undosvika pakubatwa nehope. Kurara kwataita kubva patikabva kuno, aiti nhasi akarara mumba mangu, mangwana anoenda kurara kushop kumukadzi ari kushop. Ndo maitiro ataita kusvika pari nhasi. Madheti ndakatonyora nemarariro ataita, saka mabi angu simba haana, simba haana.